mukomana atemesa musoro awa mu the Citizen Coalition for Change faction yana Sengiso Tshabangu nana Wishman Ncube obuda achitaura mashoko avhundutsa vanhu achishamisa vanyazi kuona kuti panapa hapana kwatiri kuenda ameno zvinhu zvakarongewa panhau dzecongress dzakubuda dzitaurwa idzi. Sanapinda mashoko anobuda aitaugwa naTshabangu panapa toti subscribe or like or turn on the bell icon. Zvamunoziva nyika yese kuti aiwa Tshabangu izvezvi akabata 1.6 million kana kuri kutori madevelopments kana kuda toita zvinhu zvinoita upenyu hwake usimukire ndo zvinhu zvaari kufambisa izvezvi. Anobuda aitaura mashoko ekuti we are organizing to hold a congress before the end of this year so that we bring back our esteemed opposition to constitutionality and legality. It's a time to do proper politics that fall within the confines of the law. We will never again tolerate kindergarten of politics in our midst. Mashoko anotauka naSengiso Tshabangu achiti aiwa gore risati rapera daenda congress zvamunoziva kuti Citizen Coalition for Change manga mune mapresidents 3 airotata vana biti Washington Ncube nana Karen Kore vainzi aiwa after some period of time mumwe oita mumwe obva mumwe obva vachidaro zvatiri kuona kuti aiwa vakomana apa pangezoita bopoto paitana pari kutoitika nharo zvamanje manje noda kuti izvezvi zvamunoona 1.6 million zvapinda mapresidents anenge ada kutoziva kuti mari yake afamba sei. But Sengiso Tshabangu zvambongoziva anenge asingadi zvekuoverridewa nevanhu kana kuti asemwada kumuinvestigata kana kudidi. Zvatiri kuona zvaita kuti mukomana aiwa avadismise pamapowers avo. Tikuona izvezvi ari kuti zvakuda kuenda kucongress hameno zvinhu zvakaronga maparty structures avakuda kuisa vakomana ava. Zvatiri kuona kuti aiwa mukomana uyu kauyu achazotoita kuti vanhu varege kutomufolowa varege kumutevedzera. Kuti dzai mafukuro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi pinda comment section yedu musangano subscribe or like and turn on the bell icon.